pamusoro tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzevatema. Muchirongwa chanhasi tiri kuda kuti timbokurukura nhaurwa yatinoona ichiitika mumaTV, munzvimbo dzakawanda dzinenge dzakaungana vanhu vechiKristu. Kakawanda katinoona micheka ine chekuita nevanhu vatema, micheka ine chekuita nechivanhu, yakaita sefuko rehungwe, reretso nemamwe mafuko atinoziva, tinomaona achipiswa zviri pachena. Mungava muri muchechi zvichibuda paTV, kana kuti paita mimwe misangano inoitika, toona munhu anenge achinzi aive achiita zvemudzimu, oenda nemachira ake, osvika machira aya opiswa pamberi pevanhu. Ko, isu sevanhu vatema, isuwo sevanhu vanoita zvechivanhu, chinoti chiinazvo? Vazhinji takasvika pakugamuchira kuti tikaona munhu achipisa machira pamberi pevanhu zvichibuda chero nemuTV, tinongoti zvakanaka, hationi kuipa kana kushata kwazvo. Regai ndimbokupai muenzaniso. Ini ndaita zvechechi, nanga ndine Bhaibheri, nanga ndine uniform yekuchechi kwandaienda. Ndokubva ndazosiya zvekereke ndakuita zvechivanhu. MaKristu anonzwa sei kana ndikabuda pamberi pevanhu, mungava muTV, ndine Bhaibheri ndakuripisa ndichiti aiwa, iBhaibheri rangu iri randaishandisa kuchechi, handicharidi. Ndine uniform yandaishandisa kuchechi, ndoenda pamberi pevanhu ndonoipisa, zvobuda nemumaTV. MaKristu anonzwa sei? Nhaurwa yekuti MaKristu havanyasi kugona kubata zvitendero zvevamwe nenzira yakanaka, inhaurwa yatinoziva tese. Inhaurwa isina kutanga nhasi, inhaurwa yava nemakore. Takamboita ainzi makrusade aiitwa neMakristu vachiuraya vechitendero chechiMuslim. Vaisvika nemakrusade avo ivavo. Zvinhu zvakaitika kutanga kuna 1095 zvichienda mberi kuma 1200 zvichidaro. MaKristu aitouraya vamwe vezvimwe zvitendero vachiti makrusade. Pakatoitika hondo dzakaurawa vanhu vakawanda vakanga vasiri maKristu, vanhu vachimanikidzirwa kuve maKristu. Takatarisawo nemapindiro akaita chiKristu munyika ino yeZimbabwe. Imwe nzira yakanga iri yokumanikidzira vanhu kuti vatende chiKristu. Zvakaitwawo nedzimwe nzira dzakasiyana-siyana. Nanhasi uno kamwetiro ikako kachiko, kapfungwa ikako tinokaona mukati meMakristu akawanda. Kapfungwa kekungofunga kuti chiKristu chega ndicho chakanaka, zvimwe zvitendero zvese zvakaipa. Ndizvo takuona kune hondo dzakawanda. Hondo idzi dzakabva nekuti Kristu vachiuraya mamwe marudzi akutsiva. Ndizvo zvatave nazvo nazvino. Toona sekuti marudzi iwawo ndiwo asingadi chiKristu, asi zvakatangwa nechiKristu. Tati kuma 1095 MaKristu akatanga kuuraya maMuslims. Iko zvino zvakurumbira ndezvemaMuslims achiuraya maChristians. Zvinobva pazvinhu zvatinosiya zvichiendera mberi tichiti hazvina basa, kana kuti zvinoonekwa sevanhu sekunge zvakanaka. Nanga ndichipa muenzaniso wekupiswa kwemafuko echivanhu anoitika kuchechi. Zvinotaridza chimiro chakaita sei kuvanhu vasiri maKristu vanoita zvechivanhu. Tichiona mafuko echivanhu achipiswa. Ndava ndikapisawo Bhaibheri, MaKristu anonzwa sei? Tinozama nepatinogona napo kuti kana tichiita zvechivanhu
tisaita zvinonobata-bata mamwe marudzi, kati vamwe vane zvimwe zvitendero. Tinongoda kunangana nechitendero chedu chechivanhu, toita zvinoitwa nechivanhu. Ndava vazhinji vanoona zvakanaka kuti vaende chero pamapublic platforms vanotuka chivanhu, vaende chero muchechi vanotuka chivanhu. Asi ko isu vechivanhu tikatangawo kuenda pamapublic platforms, pasocial media, takutuka chiKristu, maKristu anonzwa sei? Tinongove nedaviro yokuti zvakanaka kana zvichiitwa nemaKristu achituka chivanhu, asi hazvina kunaka kana zvoitwa nemamwe marudzi nezvimwe zvitendero zvotukawo chiKristu. Naurwa iri muZimbabwe inoitika muZimbabwe yokuti zvinhu zvechivanhu zvinopiswa pamberi pevanhu tichizviona nemumaTV, inhaurwa yandinoti inofanirwa kuongororwa. Tinofanirwa kuve tine mutemo unorambidza vanhu kupisa zvinhu zvinoenderana nechimwe chitendero. Ndava isu hatipisi maBhaibheri. Ini handipisi Bhaibheri. Pamwe munotondiona ndichiverenga Bhaibheri kana tauya pachirongwa chino. Ndinenge ndichitaura, ndichizama kubatanidza kuti paripo patinoona zvakafanana maKristu nevanhu vanoita zvechivanhu. Hapasi pese patinosiyana, pamwe tinoona zvakafanana. Ndinowanzo kuda kutsvaga patinoona zvakafanana, chero pasingataurwi nemaKristu, asi ndichiziva kuti zvirimo muBhaibheri. Ndava muchizondiona pamwe ndichiverenga Bhaibheri. Kuzama kuda kubatanidza zvitendero zvakasiyana, kuti hongu takasiyana, asi paripo patinoona zvakafanana. Asi tine mamwe maKristu angojaira kupisa zvinhu zvechivanhu. Micheka mizhinji inopiswa papa mukaiona inenge iri mitsva. Zvinongoreva kuti micheka inongonotengwa muchitoro, yongopiwa munhu obva atanga kuacta kuita sekuti aita zvemudzimu kuti vangowana kupisa. Zvinova zvinhu zvinorwadza munhu anoita zvechivanhu. Ndinoti semhuri yeZimbabwe, isu tinoita zvechivanhu, hatifanirwi kuonekwa tichimhura kana kushoora kana kupisa maBhaibheri. NdezveBhaibheri. Isu mukaona totaura zveBhaibheri, tiri kuita respond to what Christians say. Hatisi isu tinotanga hondo. Dzinotangwa muchiKristu, toti hatingasiyi zvakadaro, toita respond to what they would have said, nokuti tinoti hazvingasiyiwi zvakadaro. But in most cases, tikaona kazhinji kacho, maKristu ndiwo anotanga kutsoropodza, kushoora, kumhura chivanhu chedu. Isuwo toti aiwa, izvi zvamakutaura handizvo. Zimbabwe haisi a Christian state sezvinofunga vanhu vakawanda. Zimbabwe is not a Christian state. MuZimbabwe mune zvitendero zvakasiyana siyana. Vazhinji vanoti chiKristu ndicho chine mukurumbira. Hongu chine mukurumbira, asi hazvirevi kuti munhu wose anotevera chiKristu. Kati munhu wese anoita zvechiKristu haiti zvechivanhu. Tine vanhu vazhinji vanoita zvechiKristu, asi vanouyazve vachiita zvechivanhu. Vanhu vanenge vari kuchechi kana vari kutauni, asi vazoti chamboenda kuholiday kumusha kwavanenge vachinobika doro, vachinorova makuva, asi uku vachiita maKristu. Vanhu vazhinji vari muZimbabwe, vanhu vanosanganisa chiKristu nechivanhu. Zvikaoma uku vanotizira kun'anga, zvikaoma uku vanotizira kuchiprofita. Vanhu vanosanganisa. Saka hatingati is a Christian state. Kana iri micheka waita zvechivanhu, wave kuda zvechiKristu, zvikanzi zvoda kupisiwa, ko kupisa muchivande zvinei pane kunoda kunopisa pamberi pevanhu kuti nesuwo tione? Tikazopisa maBhaibheri zvingabuda here? Ndati ngative tiri vanhu vane religious tolerance. Ndatenda ndini sekuru venyu, sekuru Makone. Ngatisangane zvekare mune zvimwe zvirongwa zvatinenge tichikurukura zvinhu, nyaya dzinoenderana nechivanhu. Ndatenda.